Ini ndinonzi Sekuru Chinengozi ndakaberekwa kwaMurewa ndokumusha kwangu. Inini ndiri Gombwe, handisi n'anga, handisi tsikamutanda, asi ndinorapa vanopenga, vakabirwa, vasina mbereko, vanorwara, vane madzinza anoshupana, vane zvinonetsa kana zvikwambo zvinotambudza vanhu. Ndo mabasa angu. Vane kensa vese ndinorapa zvakare, nevakabirwa zvinhu zvavo kuti zvidzoke, nevanoda kuona pagirazi ipapo kuona pagirazi randinoshandisa. Ndine tsvimbo yangu inonzi ambuya akamhete, ndo inoita basa rose iroro. Inini ndakangotumwawo ndiri mhepo yenyika yematunhu inoendawo nyange vari kumhiri kwamakungwa kuUK, kungaa Botswana, kungaa South Africa, kungaa kuZambia, vanoda kundiona zvese ndinorapa, nyange pafoni zvese ndinorapa. Nyange vanodawo zvakare nhamba dzangu 0773 792 494 0773 494 0773 792 494. Zvakare network yangu 071 70 54 526 071 70 54 526 071 70 54 526. Vanoda kurapwa, vakaremerwa, hakuna chasingakwanise kurapa. Handikobata zvinhu chete nekurapa vanhu vasina mbereko, vane majeko, vanoshandiswa nekumutsa midzimu iri mukati memisha yakatsitsirirwa. Ndinobatsira futi zvakare. Ndiri mhepo yenyika yematunhu, handina pandisingaende, ndinongoenda nenyika, ndodanwa nevanhu, uye mhepo inongotumaenda nzvimbo yakati unobatsira vanhu, uye zvakare handimanikidze vanhu kana kufosekedza munhu, asi munhu anobvuma mhaka dzake achizvipupurira, achizvinzwira zvakare. Ndo mazwi nenhau dziripo. Ndinotenda muri eZimbabwe.